Kwazuwai muri Zimbabwe, kwazuwai vaApostora, kwazuwai nevasati vaApostora, asi vachazova vaApostora vaJesu kana kudenga kwapinda mavari. Ini zita rangu ndinoitiwa Mprista Mashindi. Ndakaberekwa mugore ra1991. Ndiro gore randakaberekwa. Ndichigara munyika yeZimbabwe, kumusha kuri kumondoro kwa Mubaira. Ndikazogarawo munzvimbo yeHarare. Saka zviro kwazvo ndine upenyu hwandakararama panguva iyoyo yose ndiri munyika yeZimbabwe, kusvikira mweya wangu wafunga kuenda mukati menyika yeSouth Africa. Asi panguva yandakararama ndiri munyika yeZimbabwe, ndakanga ndiri munhu ainamata kwamugodi. Ndakanga ndiri muimbi waiimbira Mwari, asi kuparidza ndakanga ndisati ndogona kuparidza, asi nzvimbo changu changa chiri chokuimba chete. Saka ndakabva munyika iyoyo ndikauya munyika yeSouth Africa, muno munzvimbo yeCape Town yandiri. Zvaita sokudaro ndakasvikotsvaka cheche kwamugodi panguva iyoyo ndakaishaya. Ndokubva ndawana imwe chechi yainzi Sungano Apostolic Faith Church, pfeka magemenzi ichiverengwa mabhaibheri. Ndikabva ndaifarira ndikaienda, asi ndakati ndanamata ndikanamata. Panguva yekutanga ndine chandakaona changa chakaipa, asi ndakazanga kuona kuipa kwekereke iyi. Ishe vakundizarurira mabasa aiitwa nevakuru, vanhu vakanga vakuurayana, mishonga. Ishe vachindiratidza kuti chechi haina kuvambwa nenzira dzakanaka, pane kubata-bata kwakaitwa kuti chechi imire. Saka zvadaro muchiKristu makanga musisina Mwari, nekuti yakanga isiri chechi yaMwari, kana ndichitaura nekuona kuzvandakaoneswa ipapo. Right, zvaita sokudaro ndakanamata ndichikwira makomo nevamwe tichitsanya, svikira Ishe vandibuditsa mukati mekereke iyoyo. Asi ndakati ndabuda ndakanga ndine vandaifamba navo pabasa raMwari. Vandaifamba navo tichinamata tichikudza Mwari. Ndokubva inzwi rauya, regai nditi panguva ndakanga ndichiri mukati mechechiyo ndakatanga kunzi kuhope, talent, enda ufambe uchivhura masangano munzvimbo dzose. Saka hope idzi ndaishamisika nadzo kuti kusei ndichidzi ndifambe ndichivhura masangano. Ini ndiri mukati mechechi ine masangano akawanda. Hope dzakauya kakati wandei ndichiratidza zviratidzo zvikuru pamusoro pekereke yekuti vanhu vaiurayiwa. Saka zvadaro inzwi rakauya kasingaperi ndikairiignora somunhu akanga asinganzwisisi zvomweya, nokuti ndakanga ndisati ndanomweya wekuprofita, ndaingorotawo. Saka zvino pandakanamata kudenga ndobva kwandidururira mweya mutsvene ukadzika pandiri, ndikava muprofita nomududziri wendimi nokunzwisisa ndimi nokuratidzwa panguva iyoyo. Saka ndinokudza Mwari nezvinhu zvakaita seizvi. Zvakati zvaita saizvozvo, ndine tsamba yandakatanga kupiwa, tsamba yekuna zvakazarurwa 5, yakanzi gwayana rinozarura bhuku. Ndakati ndaiverenga yakanga ine mashoko ekuti ndianiko watingatuma gwayana rinozarura bhuku. Zvikanzi enda uparidze vhesi iyoyo. Asi panguva iyi taifamba tiri sechechi, asi chechi yakanga isina zita, taingonamata chete. Saka ndakanzi vhura zvakazarurwa 5, ndikuona pachinzi gwayana rinozarura bhuku. Ina ndina kuziva kuti zvaireva kuti chechi yaifanirwa kutozarurwa kuti pamisikidzwe chechi yaMwari.
Saka zvadaro vatendi vaMwari, nguva yakati atifambei mugore nekuti takata gore rose tichinamata 2013 wese tichinamata pasina zita, tichingonamata chete, zvizaruko zviuya tichingozvigarira. Nemugore 2014 ndokuva zvizaruko zvatanga pamwedzi yese. Timudzakereke kuti Jerusalema Idzva, inzwi richitaura, timudzakereke kuti Jerusalema Idzva, zvichizarurwa kuhope, uniform yemadzimai yavanofanira kupfeka nemapfekero edu ana baba netsvimbo dzavanofanira kubata. Kusaka muchiona ndine tsvimbo yakadai. Tsvimbo dzedu dzinobva mugomo, tinodzitema. Hapana chimwe chinhu chinoiswa patsvimbo iyo, ipendi chete. Ndiwo mafambiro atakanzi tiite, nekuti Kristu akazviratidza pakati pedu navadzidzi vake. Asi vakanga vaine tsvimbo, asi tsvimbo dzavanga vainadzo dzanga dzisina kuzopendwa sedzedu. Asi isusu takazopenda tsvimbo idzi kuitira kuti dzisimbe, dzisaora nemvura. Ndabva ipapo. Saka inzwi rakauya timudzakereke kuti Jerusalema Idzva. Ini ndiri munhu akanga asingazive Bhaibheri zvikuru, ndanga sati ndasvika kwese ikoko. Takazoti tagara shoko richingotaurwa, ndobva tasovhura magwaro, tichingoverengawo magwaro. Ndine murume ainzi Machingura, Itai Machingura. Saka ndina Itai Machingura kudaro taiverenga magwaro tichiparidzana tiri vaviri musango tichidii basa raMwari. Ndo pandakasangana nevhesi ikati urikuona kuti zita riya ratakapiwa kunzi timudzakereke kuti Jerusalema Idzva ririmo magwaro. Tikatoona zveshuwa kuti yaiwanikwa kuna zvakazarurwa 21 pavhesi 9 Jerusalema Idzva. Saka zvaita sokudaro inzwi rakaramba richiuya ndichingoignora, ndichitya kuti handingaite zvinhu zvandisingazive, handingaite zvinhu, ndakanga ndine doubt. Kusvikira tazokwira gomo tasangana nemamwe maprofita, ndokubva atsanangura akati murume, ita basa raMwari, ita zvauri kutumwa naMwari, nekuti kana ukasaita zvauri kutumwa naMwari matambudziko angazokuwandira paupenyu hwako. Ita zvikudiwa naMwari. Saka nguva iyoyo vatendi takatomudzakereke kuti Jerusalema Idzva, zvisungo zvikadzikiswa zvokudenga, tikatanga kufamba. Asi zvadaro Mwari vakauya nesimba rokundisimbisa kuhope, vachitaura pamusoro pemachechi. Ndakaratidzwa mhazha achinzi musatanist, haasi munhu waMwari sezvaanokunyepera achiti mutumwa. Haazi. Tendai mashoko andinokuudzai vatendi, haazi. Kechipiri, Magaya haasi munhu waMwari. Tendai zvandinokuudzai, Magaya haazi waMwari. Makandiwa haazi waMwari. Ndinotaura mashoko ewani kuti vese ndakavaratidzwa naIshe wangu kasingaperi, kwete kamwe chete. Ndopinda kwamugodhi. Mugodhi akabata musoro womunhu, akadeura ropa chechi yake kuti imire kuti mugodhi. So haina kubva kuna Mwari. St. John's yakanzi zvigure, vakanzi zvigure. Johani Masowe zvakanzi vanoshandisa mweya waSimon N'anga. Kune vanoverenga Bhaibheri mukavhura Simon N'anga, munoziva kuti yakanga iri n'anga yatyisa kwazvo. Ndo mweya unoshandisiwa nevanhu veJohani Masowe chechi kwavo. Ndo zvandakazarurirwa. Nguo tsvuku zvimwe chete neJohani Masowe inopfeka nguo chena. Saka Ishe vakataura chinhu icho kuti havasi vanhu vaMwari, vanhu vesandatsanangura. Saka varume hama ratinde kutsanangurirei kuti kunyange muri kunamata kumakereke iwayo hamuri kunamata. Hongu hamugoni kunditenda nokuti ndakatumwawo mazuva okupedzisira 2014, asi kune machechi a1960 a1950 something ndo hamunotenda kuti ndiwo hana Mwari. Asi kaJehovha vakauya vachiti machechi aya haana Mwari, vose vanhu vakarasika. Panotsva mhazha nevanhu vake vanotsvawo, panotsva mugodhi nevanhu vake vose vanotsvawo. Saka ndataura shoko iri nekuti kana muti ukaoma midzi
hazvigoni kuti mabazi omuti arambe ari green asi anosvava ose akaoma. Mufananidzo uchitaura kuti kana chechekwa mwazha ane kubata kweropa kwaakaita kuti chechi imire, navose vari kumutevera havagamuchirwi kuna Mwari nokuti ichechi yakatukwa. Saka ndakasangana navatumwa vatatu vakanga vakapfeka nguo chena kuhope. Vakandibvunza, ndaifamba ndakapfeka nguo chena, vakanditi unoendepi? Ndikati ndinoenda kuKariba. Zvikanzi unoziva here kuti panyika panapa pane machechi maviri? Ndobva ndapindwa shoko rekuti ndainamata kwaMugodhe Dust Court. Zvikanzi kwete haipo panyika. Ndikati ndikazobva ndikanamata kwaMugodhe Gemets. Zvikanzi kwete. Ndikati asiko zvino ndiri kunamata chechi inonzi eJerusarema Idzva. Zvikanzi yes, ndo imwe chechi inozikanwa naMwari kudenga. Ndakabvunza kuti ko ndizivisei imwe chechi yechipiri? Zvikanzi hazvina kufanira kuti uizive, asi ziva kuti pane machechi maviri anozikanwa kudenga, eJerusarema Idzva neimwe yausina kufanira kuti uizive panguva ino. Saka chechi eJerusarema Idzva yakabva yamira, yakatangira munyika yeSouth Africa mugore ra2014 uri musa 20 August. Ndo pakatanga chechi ino yeJerusarema Idzva. Saka vatendi, kereke iyi ine muzere wechidiki. Vazhinji vanoimhura havaigamuchiri. Ndokuda kwokunoti havatendi, vanotenda kumachechi avo akare. Asi zvinoda kupai mashoko aya ndakapuwa kubva kumusoro. Hama dzangu, ndaikumbira kuti munamate, kuti Ishe vakuzarurirei. Ndinokumbirawo kuti munamate, Mwari vakuzarurirei hope dzakanaka pamusoro pezvitendero zvamuri kunamata. Hongu zvakatangwa kare, asi kudenga hazvizikanwi. Ndigamuchireiwo mashoko andinoreva, nditambirei mashoko andinoreva. Ine handidi mari yomunhu, handina chemunhu chandinoda. Changu kuparidza shoko raMwari nekutaura zvandinenge ndatumwa kuti nditaure. Right. Kechipiri ndichareva pamusoro penyika yeZimbabwe. Nyika yeZimbabwe makatadzira Mwari zvikuru pamusoro pekutamba nezita raMwari. Kana ari mumachechi anonzi maPentecostals, ndakataurirwa kunzi machechi aya mabarrier society. Mabarrier societies havanamati Mwari. Dai vauya kuna Mwari vatsvaga Mwari nguva ichiripo. Asi panguva inozivai pane chechi yandakanzi ndikuudzei inonzi eJerusarema Idzva. Ndataura mashoko aya kunyange panyika, paredhiyo yenyika, vakanditendera kwaareva, ndichaataura kuti vanhu vanzwisise. Chokwadi, hama dzangu, ndinokuzivisai mashoko iwaya. Namatai kuti Mwari vakuzarurirei zvizaruko zviuye. Ndakapuwa chimiro chemapassports. Passport yangu yakanga iripo ipapo. Passport yaMwazha yakanga iripo. Passport yamakandewa yakanga iripo. Passport yamagaya yakanga iripo. Ndikanzwa mutumwa ane simba achitaura achiti, unoona here mapassports aya? Ndikati mapassports ndiri kumaona. Zvikanzi ona mapassport aya, kana akatariswa anoonekwa sokuti original passport ese. Asi unoona here kuti fake passport inogona kugadzirwa yakafanana neoriginal passport. Kune vasingaone vanoti original, iyo isiri original. Kune vanoona vanozanzoona kuti aiwa iyi ifake, iyi ndo original. Saka ndakabvunza ndikati kumufananidzo uyu unorevei? Zvikanzi mufananidzo uyu unoreva kuti iwewe passport yako wakai apply zviro kwazvo munyika yeZimbabwe, ikazouya uri kunyika yeSouth Africa. Asi ava vaka-apply mapassport avo vari munyika yeZimbabwe, asi mafake passport.
ndikati safananidzo mumapasipoti unorevei zvikanzi unoreva kuti basa raMwari riri pana Mwazha. Vanhu vanoriona vanoti ibasa raMwari chairo, asi risiri raMwari. Riri pana Magai rinoonekwa sekuti ibasa raMwari chairo, asi risiri. Riri pana Makandiwa rinoonekwa sekuti ibasa raMwari chairo nevanhu, asi risiri iro. Yako pasipoti zvinoreva kuti iwewe mweya kuwe wakaita mweya mutsvene waMwari kwauri ndiko kuti mweya mutsvene waMwari wakadzika uri munyika yeSouth Africa. Ndo zvinoreva kuti pasipoti yako wakaiapply ikabva kunyika yeZimbabwe ukaipiwa kunyika yeSouth Africa, zvichireva kuti mweya mutsvene waMwari wakadzika pamusoro pako pawakanga mukati menyika yeSouth Africa. Asi vanhu havagoni kufananidza mweya uri pauri nemweya uri pavanhu ava. Vanotenda kuvanhu ava kuti ndo vakatumwa naMwari. Saka hama dzangu ndatigone kunokuudzai kuti mafake passports ivai nemeso omweya kuti muone zvomweya. Dzimweni dzenguva mungazofara kuparadiso raBaba. Chokwadi, kana makatarisa mweya ina maprofita aya, munoona sokuti mweya yaMwari aina kubva kuna Mwari. Ini ndakabva ndisiri muprofita munyika yeZimbabwe, asi ndakambenge ndaprofitwa nemumwe muprofitakadzi akanditi mweya mutsvene waMwari wadururwa pauri. Ndakanga ndakwira gomo remazuva 4 kana kuti 4 days ndiri mugomo. Saka hama dzangu ndigone kukutaurirai chinhu ichi kuti murege kurasika. Chechi yandinonamata inonzi Jerusarema Idzva. Uyai tinamate Mwari. Havazi vese vaapostoli vakapfeka nguo chena vaapostoli vaMwari. Havazi vese vaPentecostal vari kunamata Mwari. Maberia societies havazi kunamata Mwari. Saka ndinokukokai kumutambo waKristu Jesu kuti tinamate Mwari, Mwari wazvokwadi, kuti murege kunotsva. Iri ndiro shoko randinokutaurirai vatendi, kuti murege kunotsva. Saka zvamuri kuona pano ndakabata foni iyi, ndiri kukupai nhamba kuti vanoda kutibata kuti tikuudzei zvizere pamusoro pekutumwa kwatakaitwa nebasa raMwari, pamusoro pemabatiro edu atakanzi tiite paJerusarema. Chakuudzai zvizere unofona panhamba iyo inoti 061 366 9961 061 366 9961 061 366 9961. Zita rangu ndinoitiwa Mprista Mashindi, ndiri munzvimbo yeCape Town. Handina chandinoda kwamuri, handina chandinoda chamunogara ndikachingamuchira, nekuti zvandiri ndakakwana Mwari wakandiropafadza. Asi ndiri kuda kuti iwe neni tizosangana kumusha mukuru uri kuparadiso raBaba. Zimbabwe yakanzi haina chiedza, haitorina chiedza zvachose. Jehovha wakandivimbisa kuti nezuva ratichapinda munyika yeZimbabwe ndo pachawanikwa chiedza mukati menyika yeZimbabwe, patichatanga kuparidzira nyika yeZimbabwe pari zvino tiri munyika yeCape Town. Ndinotenda hangu teererai zvikuru kusvika vhidhiyo iyi yapera. Tibatei, tinokuvingai, tinacho chekufambisa kuti tikuudzei mashoko aMwari pasina muripo, pasina kana chikafu chamunotibikira, pasina kana dhiringi ramunotenga. Chero mukatotenga chikafu, chero mukatibikira, chero mukatenga madhiringi, tinosiya, hatizvidye. Nekuti Mateo
anotaura kuti musaona nechamunobata, endai muparidze chete. Saka vanoda kuziva nezveshoko iri, hama dzangu, tibatei pa061 366 9961. Mukafona ipapa munotibata, asi uyai neshoko rokuda kuziva zvakavanzika. Ndichakutsanangurirai pamusoro pevabati vese vanozviita maprofita munyika yeZimbabwe. Nyika yeZimbabwe iko zvino haina muprofita pane variko kutaura kuno. Joani Masowe vanoshandisa mweya waSimon Ng'anga. Saka ndinotenda hangu vatendi nemukana wanda kutorerai wenguva iyoyi. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Mwari ngavakupei hope kana maona nawi zarurirwai kuhope naMwari kuti muzoshandurwa, muzonodya paradiso raBaba. Ndinotenda kuti Mwari unoda munhu wese, asi kuti udiwe ndokunge wateedza mirayiro yake, wasiya kuba nekupomba nekuchiva vakadzi vakawanda panyika. Hama dzangu, ndinotenda, ndinovimba kuti muchatibata, tichadzidzisana zvemagwaro aMwari, tichakudzai zvizeru. Uyo anonzi Chiwenga, anonzi Apostle Chiwenga, haana kutumwa naMwari. Musamuona achiziva Bhaibheri kudaro. Jehovha wakatondizarurira pamusoro pake kuti ane ziyeti raakapfeka mumusoro nekabhachi reblack, asikaonekwi nevanhu kana achiparidza. Murume uyo wakaita vhangeri rokudzidza, saka haadi kuzikanwa nevanhu kuti wakaita rokudzidza, unozviti wakazarurirwa. Asi kudenga kukandiudza kukati haana kuzarurirwa, wakadzidza vhangeri, haana kuzarurirwa. Ndine munhu umwe chete akanzi ndigone kumuchallenja nekumuudza mashoko iwayo. Chokwadi ane ziyeti raakapfeka ramusingaoni, asi munhu akatumwa, munhuwo ari panzira yeBurial Society yekutsvaka mari. Saka ndinotenda vatendi, komborerwai, komborerwai. Ndinodzokorozazve, tibatei pa061 366 9961. Ndatenda hangu, komborerwai, komborerwai, itirwai nyasha nemuzita raBaba nereMwanakomana noRoho Mutsvene. Amen.